Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Sangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Sekuziva kwamunoita kuti kazhinji mukationa tauya pamberi penyu muri eZimbabwe tinenge tasangana nenhamo nemadzudzu. Nhasi tina mukoma Clive vabva mumusha wemabvuku vane matambudziko avanotsanangurawo vachiti ndine vakadzi vari kuuya kuhope vachirara neni. Saka tatirega tivape mukana tinzwisise kuti dambudziko ravo rakatanga sei uye vakadzi ava ndianani, vanovaziva here kana kuti vakadzi vanongoerekana vauya muhope. Pari zvino rega nditore mukana uno ndichingamidze mukoma Clive nditaure nawo tinzwe kuti zvakatanga sei. Clive Masimba. Tiripenyu hadiyo. Aiwa, ndiripo zvangu. Kuri seiwo kumabvuku? Kumabvuku kuri right. Alright. KuScotland. Ndiko chaucha. Manje muri kufara here timu zvayapinda kuPremier League? Singaiti, tikutofara. Alright. Yeah. Alright, mukoma Clive. Takaona makutitsvaga mukati kuno kundaita dambudziko randiri kusangana naro mukati mekurarama. Tisati tapinda mukati maro. Imimi kumuri kwamunobva muri yenyu yakamira sei? In fact mumba medu isusu takaberekwa tiri vaviri nehanzvadzi yangu yakashayawo hayo. Vabereki vangu mai vakashaya ndomubvira hangu ndavaona nanjiri mudiki. Kuzoti baba ndo vakashaya 2011. Alright. Saka mukoma Clive, dambudziko rakaita kuti mutitsvage idambudziko rei? Dambudziko iri rakatanga gore rinori nana January. Ndoti everyday penenge ndakarara pese ndorara nevanhu vechikadzi. Ndotaura zvekuti everyday kubva muna January svika izvozvi kufamba nambofamba but kundiso hapana. Hapana. Dambudziko iri richitanga zvakatanga sei? Vakangorekana mamwe musi watongotanga kuuya vakadzi ava here kana kuti chii chakatora nzvimbo kuti muzoti inini mazuva ese ndakuona ndani vakadzi vari kuuya kuhope kwangu? Zvangotanga pakutiwo murumu kana paunofambawo unoziva kunzi zvoni musha menyu makamira makadai. Vana vachiti makadai. Vanhu vanenge vachiti because patakatanga kufamba ndizvo. Ndaifamba inini ndoudzwa kunzi pane nyoka inonzi Sandra. Nyoka iyi inokuita murume. Kwandakaendawo ndakanodanzwa. Chvandaenda kumwe zvekare, chvandanosvika chvandanonzi zvoni iwe wakatoiswa mahari, hakuna chaunofanira kutomboita mukati meupenyu hwako, kana kuroora hautorore. Ndo mufamba mumwe macho zvakawanda patinofamba unenge uchingodza kunzi hapana. Alright. Ngatimbodzokai panyoka inonzi Sandra iyi. Ndikwana madzibaba ndiri? Ndizvo. Vachitsanangura vaiti nyoka iyi inonzi Sandra ndeyani uye nei iri kuuya kwamuri imimi? In fact kune imwe hanzvadzi kwaba mukuru inonzi Sandra. Mwana wekwaba mukuru. Mukadzi haana urorwawo. Anonzi Sandra. Saka ndakazobvunzwa kuti madzibaba dzoro ndiye here munhu uyu ari kundiita sei? Ari kundida zvakanzi aiwa. Inyoka chete yakapiwa zita kunzi Sandra. Ko mapa tsanangudzo idzodzo dzekuti uyu Sandra uyu ariko, kutori kune munhu anonzi Sandra kumba kwedu asiwo haana kuroorwa. Havanawo here kuda kutarisa kuti konei asina kuroorwa, zvichida pamwe pane yandingati connection pakati penyu naSandra? Kutsanangura havana. Chavakakwanisa kutsanangura ndechekuti aiwa uyu munhu ari kutoshandiswawo. Izita chete rakapiwa inyoka iyoyo. Saka vachitsanangura munhu ari kushandisa Sandra uyu ndiye futi the same person here ane matambudziko amuri kusangana nawo? Ipapo zvavo havana kuzopa kuti munhu uyu ndiye here ari kuita izvozvo. Ipapo havana kunyatsopajekesa. Alright. Ngatiuyei panyaya yemadzimai aya amuri kutsanangura kuti ari kuuya kuhope. Madzimai aya anenge achiuya vanhu vamunoziva here kana kuti
vanhu vamunenge musati mamboona uye sekutaura kwamaita kuti ndinoona madzimai achiuya kuhope anouya ari mumwe chete here pazuva kana kuti vanogona kuuya vakawanda zvinofamba sei pavanouya uye zvinotanga sei? Ya vanhu ava vanouya vanhu vandoziva haauya hake ari munhu mumwe chete vanhu vandoziva dzimwe nguva vanogona kungouya kana kuti vari meguru dzimwe nguva vanogona kungouya kana musikana waunoita se waunoziva. Saka vanhu ava ndoda kunzwisisa kuti connection inoita kuti vazouya kuhope iri papi. Mubvunzo wangu then wauya uchiti zvoni vanhu ava vanhu kuti unenge uchiappreciate here kuti no because unogona kunge une hama yako but kuti hama yangu yakanaka woonwa kana musikana wemuraina musikana uyu akaita se akanaka musikana uyu anoyemurika handiti panenge paine izvozvo here kana kuti kunongouya munhu zvisinei nekuti unomuyemura kana kuti munhu anongouya zvisinei kuti unomuyemura munhu anongouya. Saka ndanzwa muchiti amai hamuna kutombobvira mavaona asi baba makavaona ndi vachiriko vakashaya kune akasiyiwa ndoziva panoshaya vabereki kazhinji pane vanonzi imimi ndimi vanasara pavana ndimi muchatitarisirawo muri iyi makambonovatsanangurira here matambudziko aya kuti inini pese pandiri kurara ndine madzimai ari kuuya kuhope uye handina zviri kubatika mukati mekurarama? In fact pane gurupu riripo pane vakanzi musara pavana vanogara kuchinhoyuko saka pane gurupu rekuti vanhu vanenge nyaya iyoyi vanhu vachiri kutoitaura nezvazvo but way forward yekuti vanhu vataura kuti apa taakudai hapana hapana kutori mugurupu vanhu vanenge vachibvunzana kuti no sezvo because vanhu vanenge vari muprocess yekufamba kuti no toda kufamba tsvage rubatsiro but inini nekuonawo kwangu ndega ndakaona kuti kubva pakatanga kutaura kunzi vanhu vanoda kufamba kusvika izvozvika kana riri dambudziko dai rakaita se rakapfuura but anosumudza musoro chaicho kutaura kuti no taakubva panapa taakudai hapana. Asi muchitsanangura ndanzwa muchipa tsananguro mbiri dzekuti pandinofamba ndakaudzwa kunzi kune nyoka inonzi Sandra handi ndo tsanangudzo yekutanga. Tsanangudzo yechi2 ichibva yati zvonizvo wakaiswa muhari hauna kana chaunoita muupenyu handiti ndiri kuda kuti ndinzwisise kuti pane tsanangudzo here dziri kuwirirana pakati pe2 idzi dzekuti muri kuti kazhinji pandofamba iyi tsanangudzo ndiyo inobuda ndeipi tsanangudzo iyoyo? Tsanangudzo yekunzi hauna chaunofa wakaita muupenyu pese pandofamba ndosangana nayo. Kuva vanoona mumhepo nei vasiri kana kuti ndisati ndadaro vakambodudza here kuti tiri kuona nhingi ndiye ari kukonzeresa dambudziko here? Wakaona hapana kutaura ivo kuti ndinhingi vatauri vatauri. Saka iko zvino makambodzokerere kumhuri sedambudziko ramamasvitsa kumhuri kakuti inini ndo matambudziko andiri kusangana nawo manzwa kuti pakufamba kwavo ipapo vari papi izvezvi? Ndifunga nezuro chaichai vanhu vakatombobvunzwa kuti tiri papi pakufamba kuti zvoni titsvage rubatsiro but zvinotaurwa zvacho hazvanyanya hazvikuti ndingati ndingazvibata kuti no vanhu ava vati zvoni toda kubva panapa tichienda kwakati hapana hapana mashoko chete ndingachingotaurawo mugurupu kunzi aiwaka ko ngatifambeka but hapana. Plus pane bhegi riripo ndizvo bhegi iri rina mukoma vari kumutora shango saka bhegi iri infact bamukuru vasati vashaya vanotaura kuti zvoni hanzi vakasiya vataura kuti ndakafa muchaita se muchatambura ivo vanotonzi vaitoda kuti ngatigadzise bhegi vasati vaita se vasati vashaya but vanhu inenge vasina nyatsoita se kubatanawo vamwe pamwe maybe vamwe havazvinzwisise saka chakazoita kuti bhegi iri ribude pachena pane vakaenda kunonzi kuzimuri kumuprofita vabva vanoudzwa nezvebhegi iroro vakaenda kumuprofita kuzimuri handitwa vabva tasvika kuzimuri kwekwe ndakanga ndiripo ipapo
zviro zvanzi no mubhegi umomo mune ropa revanhu vakawanda, mune vanhu vakawanda vakarasikirwa neupenyu nekuda kwemachira ari mubhegi imomo. Munhu wese anga aripo vakaita sevanhu vakabvumirana nazvo. Asi vachipatsana ngudzo madzibaba vaiti hongu bhegi rine ropa revanhu vazhinji vakafa ndiri. Asi iro basa raraibata mukati mekurarama kwavo bamukuru ava raishandei? Ivo ipapa vanonyatsopajekesa. Chavakangokwanisa kutaura madzibaba ava ndechekuti mubhegi umo mune machira arimo, haasi machira. Haasi machira, zvikwambo zvirimo muchizviona nemaziso munogona kuti machira, but zvikwambo. Asi mimi muchibvunzawo vakuru vamanga muinavo panguva yachona, ivo vachidudza kuti bamukuru vachona Nyakushaya pavakafa vachitaura nenhau yebhegi vaiti chishuwo changu changa chiri chekuti ndigadzirise bhegi rendisandaita se ndashaya. Chakazovakonesa ivo semhuri, mumwe wavo anga akutotaura kuti nini ndine bhegi randinaro randoda kuti tigadzirise ndisati ndapfuura. Chii chakavatadzisa kugadzirisa Nyakushaya asati apfuura? Kuti vanhu vacho havanyatsowirirana. Zvinhu zvekuti hakunyatsowirirana chaiko chaiko. Kuti vamwe panenge pane vana vemufi. Saka vamwe vacho vanenge vachiti ano baba vedu maybe havanoita se havadaro. Hanzvadzi dzemufi uyu ndidzo dzinenge dzichizviziva kuti shuwa zvinhu zvakafamba zvakadai. But vana vemufi vanenge vasinganyatsozvitambira kuti chokwadi kuti baba vedu vaita se vaibata mabasa akadaro. But apapa sekuti munhu wemweya ndiri ari kuti zvonizvo aona bhegi iroro kuti pane bhegi riripo riri mukati memhuri rine machira rine zvakati. Chakazotadzisa kuti semhuri mubva mati munhu waMwari zvamaona izvozvo chiyande mubva manogadzirisa dambudziko riperi? Munhu wemweya akataura kuti zvoni iye ndinoda, in fact akati ndinoda $100 kuti ndite sei ndigadzirise dambudziko iri. But vanhu havana kwanisa kuti vamwe vakabhilivha, but vamwe havanoita se havana kuzvibhilivha. Saka munhu iyeye akabva angoita se angonzi hapana. Saka kune vamwe vari kwaMutare vakabva vanonzi so chitsvagai futi mumwe mumuprofita. Vakaenda futi zvekare kwavakaenda vakanoudzwa zvinhu zvakaita sei zvaangofanana kunzi aiwa mubhegi harisi bhegi roga, bhegi rakaita se bhegi rakashata. Alright, tichimbobva hedu panyaya yebhegi ndoda kuuya panyaya yenyoka iyi inonzi Sandra iyi. Imimi muhope dzenyu munomboiona here nyoka kana kuti vangori vakadzi ava chete vanenge vachiuya? Mwedzi yadarika iyi nyoka ndaidziona, ndaingoona nyoka ndaidziona. Dzaingoya kuhope chete kana kuti? Dzinongoya kuhope zvongoti unongoroto kana uchimhanyiswa nenyoka kana kuti wongozongoonawo nyoka chifamba. Alright. Sekutaura kwamaita kuti mumhuri futi magara mune munhu anonzi Sandra. Sandra uyu atoriwo nedambudziko rekuti haana kuroorwa. Handiti mimiwo futi mukoma Clive mune dambudziko futi ramuri kusangana naro. Mune vakadzi vari kukuvingai makarara. Ndimi mune matambudziko muri 2. Makambokwana mukana rekuti mutaurirane sehanzvadzi nehanzvadzi kuti hanzvadzi huona matambudziko edu aya ngatisumuke tita se titsvage rubatsiro, sekuti muri kutsanangura muchiti mhuri handiri kunonoka, havasi kuratidza essence of agency yekuti pane zviri kuita se zviri kunetsa. Handiti imimi muri 2 vane matambudziko amuri kusangana nawo, makambobatana here pachenyu muri 2 kuti ngatimbofambirei nawo yedu tiigadzirise? Ndoona sekuti kutaura tisati tataura kuti sisi ngatiite se ngatifambei. Maybe ivo pamwe vari kutiwo kamwe sezvo senyaya iri mumhuri iri mugurupu iri kutaurwa pamwe pane rubatsiro runokwanisa kuita se kuwanika, but haini kwandiri hangu nepazvakatanga kutaurwa zvebhegi izvi kuti titi pane chinobuda nezvachizongoramba zvitaurwa izvozvika hapana. Dzingoriwo nyaya unozongoona kuti maybe pamwe munhu ari mudambudziko ndianozoita se ndianongozosumukirawo achiita se achizvitsvaga rubatsiro, asi kwete kana asimo mudambudziko handizvioni. Ndichiri ipapa panyoka inonzi Sandra nehanzvadzi yenyu inonzi futi Sandra,
handiti iye achitsanangurawo haanawo here zvaari kusangana nazvo zvine chekuita nedambudziko rekusaroorwa ramuri kutsanangura kuti iye wacho haana kuroorwa. Inini futi ndonzi ndine nyoka inonzi Sandra ndo inouya ichidanana neni. Iye hangu handisati ndambonyatsogara naye tichitaura kuti sisi zvakamira sei. Ko mugroup ramuri kutsanangura ndakazvitaura kuti inini pane kwandakaenda ndakanzi no pane nyoka inokushandisa inokuita murume inonzani inonzi Sandra. But iyewo haana hake chaakaresponda, aingoti wo ininiwo ndinechi ndiri matambudziko dai zvinhu zvaita se zvagadziswa. Ndoonawo sekuti munhu anogona kunge achiita achinyara kuti maybe pamwewo kuremekedza vakuru here vari mugurupu kutadza kuti ataure zvepamwoyo pake handizoziva hangu kuti sezvo futi maybe ndi baba vake vacho ndo baba vake futi saka maybe anogona wachityawo kutaura kuti no zvinhu zvakaita se zvakamira zvakadai. Imimi bhegi iri ramuri kutsanangurirwana namadzibaba munotoriziva here, makamboriona? Bhegi iri tunga inenge gore rapera takamboungana takatokurukura nyaya yebhegi tichiti no, in fact isusu munhu takasangana kubudiriro kuna mukoma vanogara kubudiriro nevanogara mutora shango, takatosangana semhuri ava vakatobvawo nebhegi kuti bhegi rititofamba titese titsvage rubatsiro. But patakangosvikawo pamba ipapo takutaurana namukoma pakangotaurwa zvakawanda zvekuti nyaya dzacho dzakapedzisira dzisitori dzebhegi hapana kana chakambotaurwa, zvangotsikwa kunzi hapana. Asi bhegi makariona? Bhegi ndakatoriona, manga mune jira reblack nerered nereretso, aminongonzwa kunzi reretso kutaura kwaraitwa nechekushevhi mishini dzendebvu here nechibute nenekwe nebakatwa. Izvozvo ndo zvanga zviri mubhegi zvichinzi because ivo kumba kwavo kwavaigara nemudzimai wavo kunonzi hanzi musiling here mune mbiya yemuti here hamino kana mune zvimwewo. Chandabvunzira kuti imimi bhegi iri makamboriona here, ndanga ndoda kubvunzira kuti semunhu ane dambudziko handiti bhegi ratsanangurwana namadzibaba muri kuriziva, chakaita kuti imimi musapewo pressure yekuti akomana bhegi rataurwa iri rakamboya namukoma uchibva kumutora shanga, nhasi uno rataurwa futi namadzibaba, ngatisumukei tiende nebhegi iroro nekuti inini ndine dambudziko, ndiri kurwadziwa handiti. Chakakutadzisai kutora chidanho ichocho chi? Kutaura totaura zvekuti takada kuplaya mameseji emagrupu mukoma vanhu vanotoudzana nemashoko akutaura takataura but semudiki kunenge kune vanhu vakuru saka inini hapana panchati ndakuenda kumutora shanga ndonosvika ndinoti mukoma ndazotora bhegi zvinozoita kunge iwo maybe waucharemekedza vakuru vane nzira dzavo dzavanofamba nadzo kana vachiita se kana vachigadzirisa zvinhu. Aiyo, inini ndandisiri kuti ende munovatorera bhegi ndiri kuti toti ndini ndine dambudziko handika bhegi ndariona tozofamba ndo ndaudzwa kunzi kune bhegi rine zvinhu zvakati ndo pari kubva matambudziko ako. Sekuti inini futi ndiri kutambudzika handiti ndochipa vakuru vaivaya pressure kuti veduwe tasai mune dambudziko rangu nguva yaita se yareba ende bhegi rakataurwa nezvaro nemunhu anga asina kumbobvira ariona, taregere kusumuka semhuri taenda nebhegi iroro zvichida kune iyeye kuti bhegi ramaitaura ndeiri chipfudzai dambudziko, kana musiri kumutemba moendawo futi kune mumwe nebhegi rachona. Shuwa izvo zvamukutaura mukoma ndaedza ndichiti hamawe handei kupi kuzimuri kune muprofita akawana zvebhegi but unongonzwa vamwewo vanenge vari kudivi rako vachiti handei nebhegi but unotaura wataura but kuti panyatsonzi vanhu taicho taakuenda hapana. Pane mumwe wekwamutare akataurwa naye akataura zvechifuti zvebhegi zvakanzi no taakuchidaya isusu nhamba dzemunhu uyu
but namba dzacho kuti funga rinora vhiki rechipiri namba dzacho hadzisi kuuya zvokuti vamwe vanhu vakuti maybe pamwe vanhu vacho vakabuda mugroup hatichaziva kuti namba dzacho dzinouya here kana kuti hadzitese hadziuye. Alright. Ndoda kuuya futi panhau yevakadzi vamwe muchitaura kuti vanouya kunhikireni kuhope. Matsanangura mukati vamwe vachona vanenge vatorikana ana mai guru, vamwe vachona vasikana vemuraini, vamwe vachona pavanouya vanenge vachiuya vachidei kana kuti chii chinozoitika kana vauya kuhope kwachona? Iwo unorota unenge uchirota ndizvo uchitorara nemunhu ndozvinge havasi kungoti kana kuti vanongouya kana kuti vachidarika unenge wakatorara navo. Saka vakadzi avava pavanouya pane nguva here kuti zvonizvo kunenge kuchiuya vatorwa chete kana kuti zvinongodipenda nezuva rachona? Zvongoenderana nezuva rachona. Zvoenderana nezuva racho iroro. But imi mazvina kukushamisa here pamakatanga kuona vanhu vehukama fanike pamatsanangura kuti maiguru hazvina kukunetsa here kuti zviri kufamba sei? Nekuti pamwe tomboti kukomana tiri kukura handiti pane nguva yekuti unotombosangana nehope dzinenge dzakadaro dzekuti unenge musikana wako unenge uchida uchiita sei chichichichi zvekuti sometimes unotomurota uchiita zvaunenge uchiita handiti hazvina kukunetsa here kuti konei kwakuuya nhikirikeni ana maiguru? Mazuva ekutanga ndaingoti maybe zviri normal pakuti because uchikura shuwa izvozvo makore adarika waigona kuti uchizvirota but ini chaizondishamisa kuti sei zviri kuita everyday zvinhu zvakaita se zvinhu zvakadaro ndopana kuzoona kuti pane zvikuita se pane zvikuitika. Vamwe vanotsanangura vanoti hanzi panoitika hope idzidzi dzinenge dzichitoita kunge zvinhu zvemashuwa zvinhu zviri kutoitika zvekuti paunomuka iwewe unotomuka uchitonzwa ndakarara nemunhu inini panapa imimi zvenyu ndo zviri kuitikawo here kuti unoona kutomuka uchitoona semunhu wechiruma ndiri utoona kuti ndatobuditsa mbeu kenini kureva kuti nemunhu wandandakaita se ndakarara naye kana kuti dzinenge dzingori hope zvongoperera pai muhope imomo dzenyu hope imimi dziri kufamba sei? Undomuka wakatobuditsa rume uchoti ndanga ndakarara nemunhu pamwe pacho kaunogona kutoti because pandakatanga kunyatsodhauta ndaigona kuti handinoda kurara inini kusvika na 12 but the moment iwoyo unongobatwa nehope dzingave 30 minutes ndizvo uchitomuka zvazoitika nguva iyi ndanga ndarara nguva iyi nini zvekutoti zvinhu zvaita se zvaitika. Pamwe mapepa anenge akakutaimira haiwa kuna mapepa akadaro unogona kutoti ndatomboti handidomborara inini ndomboona kuti zvinoita sei but uchinogona kukotsira zvekuti 20 minutes idzi uchipepuka zvatoitika nguva izvi. Aiwa handandise kangu. Alright, zvese izvozvozvo tiri kuzvinzwa handiti ndinoda kunzwisisa kuti pamakagara semhuri maungana muri kuti toda kuita dare rebhegi chakakubvisai paya kudhiskasa nyaya yebhegi chii? Kunetsana here kana kuti makatangwa kutaura kana nyaya dzebhora? Chakakubvisai padonzo remusangano wamanga masanganirana chii? Vanhu vakaungana bhegi nyaya yebhegi yakaiswa mudariro nzano bhegi tinoda kugadzirisa chi? Toda kugadzira bhegi but vamwewo vakatanga kutaura kuti angori machira chete hapana chiripo. Mumwe wakataura kuti oniniwo pandaifamba nababa vangu hapana kwandakaita se kwandakamboenda nababa vangu kuti kunga kun'anga kana kuchii handina handizvo sevanhuwo ngavabvawo kwavabva vachinosangana nawo nemunhu ari pamba pake pamwe pacho nyaya kuti uzoda kutaura kuti varume zvamutaura zvikwe zvinenge zvaungoremawo but iwo mupfungwa dzako unenge uchitoziva kuti zvinhu hazvinoita se hazvina kumirawo zvakanaka. Vanhuwo zvavo vari kudhifenda but vari kudhifenda zvinhu zviri pachena. Saka bhegi rakazoitwa se rakadzokera futi kumutora shanga here kana kuti sepano pamanga masanganirana ndovimba kuti ndo zvichida pamwe panasara pavana vanova baba ndo pakasara bhegi makazoriita sei bhegi racho? Aiwa, patanga tasangana hapasi pasara pavana pamukoma uyu munyin'ina wake wanga nechi anga nebhegi akangosumukawo futi nebhegi akaita se akadzokera naro.
asi sekuti bamukuru pavakafa handiti vakanga vachitotsanangura kuti akumana changa chiri chishuwo changu kuti ndisati ndafa ndigadzirise nhau yebhegi handiti tozviziva zvitendero zvinosiyana asi pane nguva dzekuti semhuri munofanira kunzwirana. Isusu vanoita zvechitendero handiti toteera hedu kumashure kana kuri kunzi tiri kuenda muchivanhu vanoita zvechivanhu voita se votungamira kuti dambudziko ringoita se ringodarika nei pasina kutorwa matanho ekuti zvichida hazvireve futi kuti kana zvanzi ngatifambe semhuri munhu wese ngaabva ange aripo vanowirirana nepfungwa idzodzo voita se voita. Chakatadzisa aiva mukuru ipapo kuti inini ndine mukuru panapa ngatifambe negwara rekuti tigadzirise nyaya yebhegi musangano usati waparadzana chii. Ya ndinodzoka pakuti vanhu ava mukurarama kwavo vanga vasingawirirani zvekuti titi anga ari mukuru ape force yekuti kune vana vakuru ava handei ndaiona zvorema because ndodzoka futi pakuti patikaungana pacho anga mukuru wacho futi ndiye akati no ngatiite sei ngatigadzirisei zvinhu izvi but vamwe vanenge vachiratidza kuti vakutsika madziro semunhu anova mukuru munhu wechikadzi saka angazopusha maybe vana babavo vamwe vakuma50 vamwe vakuma60 saka ndoona sekuti maybe zvinokwanisa kumuita se kumuremera but ndiye semufuti munhu ari kudzoka mudariro achiti no bhegi rakaita se rakashata ngatirigadzirisei but vamwe ndo vanenge vachiita maybe kakudhauta here zvichienda zvakadaro. Alright, toda kudzoka panyaya yenyoka inonzi Sandra handiti pane here pamakamboenda zvichida vangopanana madzibaba vakambokupai kana zvekushandisa kana kuti vakambokuudza kuti nini ndinozvigona vanezvo vakamboedzawo kuita dambudziko rikamboganuka kana kuti vese vanongopa tsanangudzo asi hapana chinozofamba? Tsanangudzo unopiwa but kundiso kuti ndinzi ichi dambudziko riganukeka hapana. Ndinodzoka futi because panyaya yebhegi pane pamwe patakambonyatsotaurawo zvekuti unenge wakutogumburana nawo nevamwe vanhu vemumhuri. Ndakaita dzinge mazuva 3 ndichiti ndakarara ndaiona kunze kuti panapa pacho ndakabatwa ruoko panapa zvekuti muzukuru wandorara naye kandaigona kuzongomuka maybe ndakutuka kana kuti ndangosumuka zvimwe zviya kuti chii chikuitika. Saka ipapo futi ndopandakaona kuti hongushuwa bhegi iri rakaita se rakashata kusei inini pandadanga kutanga kutaura nezvebhegi iri zvekuti vanhu vese vaongofunga kuti inini ndindega ndedambudziko sei inini ndiri kusangana nezvinhu zvakadaro ari futi mazuva api iwayo. Ndopandakaona kuti chokwadi bhegi iri harinoita se harina kunaka. Saka mune makabatwa rowe papapo hamuoni kuti ndiani akakubatira? Handaisaona kuti ndiani akandibata zvekuti ndotanga kuti ndisiye hapana munhu wandaiona. Kana kuti ari kuenda nemikupi kana chii hama musingaoni here kuti kwandiri kudhonzerwa ukuku zvichida pamwe ndekwaba mukuru pamwe ndekwana mainini chii aikubatai achikuenda nemikupi? Hapana kwandaenda unongonzwa kuchiwa inini kana kuti ndoda kumuka panapa but ndakaita se ndakabatwa munhu akutondi handafesa yangu yandaiona pandaiona panapa inini ndakaita se ndakabatwa ndakatsimbirirwa pasi inini. Saka sara pavana ava matindiwo futi baba vaSandra ndizvo? Ndingataure ndichiti inini ndakakurira hangu ndiri kupi kwana sekuru. Saka kuti ndizoziva akaitwa sara pavana kwandiri inini handite se handimuzive. Pane vanonzi sara pavana vari kuChinhoyi ndifunga ndosara vana vevanchi vanhu vese vakatoti ngatifambei zvinhu zviite sei zvigadziriswe but munongozivawo kuti vanhu vanenge vane muonero wavo. Saka chinobuda chechecho takati waomana toda kufamba hapana. Ndifunga ndikupa muenzaniso kuti muprofita ari kwaMutare akanzi no tsvagai nhamba dzake tiite sei timubvunze kuti munozvifambisa sei kuti mutipedzere dambudziko iri but hapana nhamba rinorifunga ratova kana 2 kana 3
vhiki but hapana. Chandanga ndoda kubvunzira handiti ndanda kubvunzira kuti Sandra handiti baba vake toti ndivo vari kukonzeresa dambudziko iri handiti hamuna here mumwe munhu wekuti munopotera sevana vari kusangana nematambudziko kuti dambudziko renyu riita sei rifambe? Tina tete vatinavo vandogara navo inini nababa vekuchi vari kuChinhoyi vanongotaura kuti ngatiite sei, ngatigadzise zvinhu but uyo munhu womukadzi kuti azosumudzawo vamwe vanenge kuti varume vakuru kuti takudai panogona kunzi ndinogona kuti pari kudiwa mari zvinozoita se zvinomuremerawo ari hwani kuti inini mari yacho yekutaura haikwanise kuita se kuiwana. Saka ndoona sekuti ndo paanozogumirwawo kuti izvi zvinhu zvoita se zvinondiremerawo but pakuti ngatigadzise bhegi ngatiitei mudemhe kuti bhegi riite se riparadzwe pfungwa idzodzo vanotodzitaura but chinobatika hapana pavanhu vese vanozotaurawo mugrupu vamwewo vanenge vachitotaurawo mune vazukuruwo vene vari muchi varume vari kutaura kuti bhegi iwo ngatiite se ngatigadziriswe. Asi makambenge mambozviedza here kuti sekutsanangura kwamaita kuti tete vanotomboti ngatiite zvemudemhe pane here nguva yekuti munotombotaura kuti takatombobatanidza takatombokandoka mari kakati but zvakazongofa kana kuti zvese hapana chinotombosumuka even mawirirana kuti ngatiite mudemhe titsvake munhu anogadzirisa mumusha medu? Zviripo ndezvekuti kuti bhozi vanhu pavakabvunza munhu wekwamutare muprofiti wekwamutare kuti angaite mari vanhu ndo pavanobva vabata figa yekuti nezvatiri zvitingadhivhaidhane sei kuti mumwe nomumwe anobvisa mari kuti tiite se tigadzise bhegi but nekudhileya kwazvaitaka infact akasike kutanga patikanoungana tanga tatonzi pane muprofita wari kudaisa kuendera nechi nebhegi but zvakangota patakangosvika ipapo hapana chakafamba but ndo zvinhu zvanga zvafambirwa vanhu vangasina kufambira kana kuti maybe kunodiscassa kuti bhegi rakazodai kwanga kusvika vanhu vakaungana tobva taenda kunechi kune muprofiti wewe anga ataura. Sitsanangura kwamaita kuti vakadzi ava vanouya mazuva ese saka nhasi atouya kwauya ani nhasi? Nhasi kwangouya munhu wandisingazive haangouya munhu wandisingazive but mabva matorara naye zvamunosingoita nevamwe. Saka hamumbozvitsvage here kuti nei vanhu ava pese pavanongouya handiti ndipo pamunonikirikina pamunomuka makarasa mbeu kuti nei vari kunangana nemi nekuti kutsanangura kwamuri kuita mumhuri mune vanhu vakaita sei vakawanda nei vanhu ava vari kuuya vakanangana nemi imimi? Kusazoziva vamwe because zvazviri pakatanga kugadzirwa gurupu makataura zvakawanda vanhu vachitaura kuti nini ndinozodai uyo wakati ndozodai uyo akati ndozoita se ndozodai but ndoona sekuti vamwe vanhu vanenge vachiita se vachinyarawo kana kuita se kutaura but vanhu vakatotaura hanzvadzi dzedu dzitaura kuti ndozodai ndozoita se ndozodai. Saka nhasi uno sekuuya kwamaita rubatsiro rwamuri kutsvaga kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwakaita sei? Kuti dai dambudziko iri apa ndiri rabva apo zvanyanya mani zvanyanya mani. Muri kutaura kuti kubva mati January hamuna kana musi wamakajamba kana one? Ungona ndanzi ndajamba ndezvekuti kana kuti unenge waendawo kana kubvawo nevamwe wozotiwo kana kuti wadzokawo kana zvokuma 4 ipapapo zvinogona kana kuti zvinogona kujamba kana kuti vanogona kuuya vauya zvezve unogona kutorara nawo but unogona kuona kuti handina chandirese chandabuditsa but kuuya inenge vaita se inenge vauya. Pamamuchitsanangura ndambonzwa futi muchitaura nyaya yekuti even ndikati ndirare kana 20 minutes ndinogona kutomuka zvinhu izvi zvaitika because pandakazviita anenge 3 days ekutanga nawo kuti chichimboitika regei ndimboita se regei ndimbononoka urara shonda nonoka urara ndanonoka urara kana ndaseta alarm ye 1 hour but alarm inonorira ndichinonopepuka but ndatoona kuti zvinhu zvatoita se zvatoitika.
Alright. Chana ndichida kubvunzirai kuti zvonezvo pane musere kana kuti wamunoti makambojamba kana kuti chii. Handiti yange iri nyaya yekuti ndanda kunzwisisa handiti kuti vane nguva here dzavanouya vakadzi ava kana kuti vanongori kana vangouya sekuti ipapa kana mukatorara munotoona vatosvika matoita zvamatoita wozotopepuka chi zvatoitika kana kuti usiku chete wavanoita se wavanouya. Usiku chete masikati hanyaya kuti wandirara wangu masikati pamwe saka vasingauye but usiku usiku ndakangorara chete pamwe pacho ndomboregeni nokurara but hey haundomukati wama1 cheche kungamboedza kurara masikati momuka usiku hauzoita pungwe manje wakarara pane paunotomborarawo kana 20 minutes but hey anenge angori ma1. Aiwa kuseka angu aiwa ndinotenda nenhoroondo yamaita se yamatipa ndine chivimbo futi chekuti mhuri yeZimbabwe yese iri kuona muchitsanangura dambudziko ramuri kusangana naro vanokwanisa kubatsira vachaita se vachabatsira. Totenda mhuri yeZimbabwe vandanga ndichitaura navo ndimukoma Clive vane dambudziko ravari kutsanangura kuti inini kubva muna January ndine vakadzi vari kundishanyira kuhope ndichirara navo. Pese pandiri kufamba ndiri kuudzwa kunzi iwewe wakaiswa muhari hauna chaunobata kana kuti chinobuda mukati memaoko ako. Patsanangudzo idzodzo futi vari kuudzwa kuti vane nyoka inonzi Sandra ndiyo inouya ichirara navo, asi vazoda kuzvitarisisa futi mumhuri mune musikanawo anonzi Sandra asina kuroorwa. Vauya kwamuri mhuri yeZimbabwe vari kutsvaga rubatsiro kuti dambudziko ravari kusangana naro ringe riri rinoganuka. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere, ndakamirira ZimNewsBeat TV ndichiti chisarai. Thank you for tuning into ZimNewsBeat TV.